ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Kwirwa anonzi Matineta Chimombe anogara kwaMudindo village achikwirira Christine Mukwenya anogara zvemaMudindo village. Appeal yakambotongwa kwaHeadman Mukwenya. Nyaya inoti handina kugutsikana nemutongo wandakapirwa naHeadman Mukwenya. Zvikonzero ndeizvizvi: dare raHeadman rinotonga kusvika pamutongo wembudzi kwete mombe. Judgment, jurisdiction. Ini handina kudanana nemurume uyu. Ini handina kudanana nemurume uyu. Akaita mukana wekundibatsira ndashaya pekurara kuHarare ndanotengesa Fodya. Akamuudza namai akakuudza kuti vamukwenya vatonge kusvika ipapo ndiani? Ndauya kumusangano kana ndichitaura nepublic ndenga ndichitaurira imi kuti ndezvinoitwa kuti ndezvemezetaura imhosva yamukapara yamukutaura kuti Headman atonge dunhu nderani. Pauya naHeadman panapa mapepa maona anga ari pano anga achigadziriswa. Asi zve Mukwenya vanotonga kusvika pai chitaurere ndombokutonga inyaya iyo hamuzviti kumai kutaure kuti munedi kuda kufumura mumwe munhu zvisina mukufumura kaishe wenyu ndizvo munogara kwaMukwenya munogara kwaMudindo kwacho pamunogara kwaMudindo kumudundo kubhotora kana ekubhotora saka ndozvamauda kufumura Headman kuti atonge zvakadaro. Pamwe pakuchaja madzimombe akafanana nezvo akakuchaja akachaja mombe kozvakasiyana. Manga maita mhosva iyi makavatorera chi? Wakatora murume wa wakamutora kuti murume wacho kwete ndini ndenyekuiwa pano kuti wakatora murume waKristina ndiyo pazoenderera mberi ngenga zvanyorwa appeal kana matendera kuti appeal kana matendera kuti tiite pano tiite kana appeal ndikubvunza kuti raititekerwa kureva kuti nyaya yako yawakapira muno mudare ramambo Chipuriro yatambirwa namambo Chipuriro kuti itongwe patsva handiti? Wakanga wasungiswa nani? Une mapepa judgment yacho? Unauya nawo? Alright. Iwe chiuya uko. Iwe atichichene. Mukwenya Christina nyaya yawakapira kudare kwamambo kwashe. Mukwenya yaitwa apiri kuno kudare kwamambo Chipuriro naye.
saka mambo chikuru wati nyaya ikatinzwa kuti yakafamba sei. Saka nyaya iripo ndikuti wakutotanga kutsanangurira zvedare rino uchitsanangura mhosva yakapahwa neuyo wakasungisa. Nyaya ndeyekuti akatora murume wangu. Uchitsanangura mutorero wakaita mumabatiro wakazozviita kuti zvakafamba sei, umbo hauinawo unoratidza kuti yakatora murume wako. Umbo uripo nokuti mombe dzakatorwa mudanga mangu kuchibhadhara. Mataurira munotoita ateteka ndeyekuti tsanangura nyaya yacho. Murume wake ndiye akamubata ane murume wangu ini. Ndobva nyaya yatongwa ndobva atosvika pakubhadhara. Murume wa uyu wemumhangariro akakwira dare rekwani? Rekwamangwa Chipuriro kunoku. Akakwira dare kunoku achikwirira Innocent Bopoto murume wangu ini. Innocent Bopoto kuti atora mukadzi wake. Naika Innocent Bopoto nobva hanzi aripe mombe. Nobva mombe dzatoya kutorwa kumba kwenyu. Dzakatoenda. Alright. Saka imi mazokwirawo dare muchiti akatora murume wenyu. Naika. Right. Wanzwa zvavakakusungisira nyaya yacho. Kuidaira kuti inandina kutora murume wako. Ora tichekutanga ndipobvunza chiti murume wako akakwirira murume wevava. Gore ripi? Gore rineri mudare rineri ramambo Chipuriro. Nobva nyaya yacho yatonga. Pana nobva yapuwa mutongo wokuti chii? Apandira mombe 3 nobva mombe dzaya dzatobhadhara dzitoripo. Saka iwo kuramba uchiti nyaya yavazokukwirirawo. Ini murume wavo funga takabuda tese nemota yaitakura Fodya imota yekambani imwe. Takabuda tese mataenda kuHarare. Taenda kuHarare saka zuva rakadoka tisina kusati tatengerwa Fodya. Sati tatengerwa Fodya ndine ndenga mukadzi anga ari parume ipapo. Mota yatakaenda nayo. Kadoka kudaro mandati apa ina ndakakwana kokuvata zvikanzwisachezva kuchi. Mashure omurume aigara ichindinetsa achindokuda ndichira. Ndisati taita zvezvizvo. Ndibva tazoenda kuchi umaflows. Taenda umaflows ndopa ndakashaya kwekuvata ndopa atosachezva kuti ndienda neupasisi wako. Kumanheru kwacho bva tapera komvina taita kwasisi wako. Kwasisi wako bva tasvika mubva tadzingiwa. Bva tazoenda kweshamwari yacho mbito yakati pakuvata. Yati papekuvata iyo shamwari yacho ndeyakati ndobuda munomu. Munorara munomu nemukadzi wangu. Inini ndobuda tokuningirina totsvaga kunext sezvo anditondikutsvagirei kunext. Vatasvika umanheru ndopaakambauya usiku ndikati koi umanzi ndikura nemukadzi wava se weshamwari yako iwe sei wauya kunzvira ndostori. Ndopaakandibatiraipa mandadzoka mandaudza murume wangu ndopaakakwira kuya kuno. Saka nemenzera kuti wakarepa. Akandimanikidza. Polisi. Hauna kusoma. Saka murume wako akazowana simba rekuzouya kudai. Ndakauya kuno. Nomba atopuwa mutongo wokuti abhadhara handiti? Tipako pacho pataura namai yako kuti wakarara nemurume wako. Kuzviramba asi ndiyakaita zvokundimanikidza. Izvozvo zvanzika. Asi hamuna henyu kuzodii? Kuzomhangara handiti? Kusamhangara kwamakaita kunogona kuratidza dare rinoiri kuti kana kwakatoratidza dare nokuti nyaya yakambotongwa kwakatoratidza dare kuti hamuna kunge mamanikidzwa. Nokuti munhu achinge amanikidzwa anodii? Anomhangara handiti? Kana asina kumanikidzwa amhangara. Saka izvozvo zvakatoratidza dare kuti makanga muchitenderana nokuti hapana kumhangara. Ndosaka murume wako akaita simba rekuuya kuzodii? Kuzomhangara kuno handiti? Ndopapo pakwira mai achiti ai iwo kurara kwawakaita nemurume wavo ndoda kubhadharwa. Nobva mambo mukwenya vati kubhadhare chii? Mombe nembudzi mbiri dzekurara nemurume wavo handiti? Rega itinzo mambo tanoikura vachiti inerema yekutonga yakadai. Hangengu mambo. Ava ndimai Bopoto. Ava ndimai ani?
Majairo. Munogara pamudindo kacho. Saka imi ndimuno murume akabhadhara bopoto. Ndiakabhadhara. Akabhadhara ndibopoto. Aiwa, Jairo sindiakabhadhara. Jairo sakabhadhara murume wenyu. Ava mai bopoto vakwira kuti kwawo iwo wakarara uno murume wavo. Ndizvo. Of course zvino zvinoita. Wakadzi kozvino vane claim kuti kana murume wako akarara nemumwe mukadzi unomupirira. Iye murume wacho arikuramba achidzoka asina handisi kuda arikuramba achidzoka kuti aida kuramba achidzoka kuti paite proof kuti avandibati asina handisi kudzoka. Kudzoka kuda kuuya kurara nemi. Kudzoka arikutobatiwa pamba usiku. Pamba penyu. Saka haya. Saka mai bopoto mada kubhadhara. Ndio ndikubvunza. Muda kubhadhara. Nokuti murume nyakarara nawo. Ndizvo. Statement yavataura yokuti bopoto akatobhinya mukadzi maizwa. Statement yachinja chete kana mapepa acho ndinawo. Asingoti pamwe zvekare zvinezvifashanda. Zvinoshanda. Zvinoshanda mapepa acho kudi. Hatipinde mwapo. Mwana zviitika panyaya idzi zvinovhiringidzika vanhu ndimusingazive zvinoitika. Maibopo mainhikini pamukabatwa maijarisi pamukabatwa nabopoto dai makaenda kumapurisa kana immediate makauya kana kuno kwamambo. Aruma kuda kavaudza saka zvino zvatenda kwamambo tirambe tidzokera kwazvo. Ndikadai makauya kuno imi makaripota mogari kuti murume uyu andibhinya kuharare. Mazviona that was easy aitongwa nerape. Zvine pamukarara mese makatobvumirana makambopfichukuka pfukuruka. Hamuna makatobvumirana kuti ngatirare tese. Iko zvino hazvigona kutaurika kuti murume uyu ndaimunomuda. Yanyaya kuti asondipa mune rambani. Muri kupanzwa mainhikini. Saka therefore vauda kubhadhara maibopotoka nokuti makatora unga wavo. Ndizvo. Mapepa asomambo avaburitsa maibopoto ndekukwira kwakaita murume wavo kukwira kwakaita mujairosi pano padare kunoswa yacho yakanga iri kuti ndakakubata nemudzimai wangu mukakova uchiita bonde naye. Nyaya yakasvika pasabhuku uye pane umbowo kana muchirangarira mambo ndaiziva. Saka kuharare vakaenda vadzoka kuharare vakazoenda murukova. Ndizvo kamai chete dzinoitika mai kasvo mai Jairo zvinoitika pamusoro zvinoitika ndezvokudai so. Nyaya unogona kuikrema kuti nda kutaura zvinoti izvo zvisivi kunokuda nezvinozoona kuti wataura manyepa. Paikatongwa nyaya mutibhadhara mombe nenzi makwanidzwa mukakoma. Ndizvo exactly tikati bhadharai mombe tikabhadhara. Nhasi maenda kuharare nemurume manyengana kuneimba yashamwari. Iyi maibvuma kuenda nemumwe nhirikini kumba kwanzwa dziyake sei. Chikonzero chaita kuti muende murume uchi. Mashako maharare chaiyo kumafloors kune nzvimbo dzekuvata. Saka ndepamuka proof yautenda kurara pamwe chete in the same room. It's a trick in Bambuka. He told akata
isetiki kusvika kumberi kumakazesiyana masi wakadzidza akazotora akarara nemi makachema here papa mukarara nemi makadaidzana vanhu panext door vemumba macho makadaidzana vakauya tipenzere one other thing zvinoitika ka mukati vakauya zvitingada tatu vanara mauya next court ndatida kutonga chokwadi imi kana makarara naye mungoti ndakarara nemurume uyu muchenesana zvepesi imi gara kumba kwenyu apa murume wacho ari kuti achiuya kumba kwenyu futi saka mepatora sei muchazviita sei mai nditaurei anoramba achiuya muchazviita sei mai saka proof wakabata mate ari kuuya kana usiku kumba kwenyu warumenyoneka uri kuri abatona varume manje manje varume adumani makafonerwa kwadi kuzvinaro kuti vakafona vakandiudza kuti murume abatira ndakaenda ndichiti inyaya yechipiri kwirai dare aiwa but you have notified me kuti pane nyaya yakamira zvakati inyaya yatikatonga iyo ana nyama vanentaura nyaya dzatinga takatonga ndigara ndiri awe akaparivara mambo akafona zvechokwadi kana mupenya Trimond akamutaura akafona tiri pa DA saka Trimond ejaji ne atanga tiri pamwe chete ini ndiripo zadonderera manye hakuna charisingazivi zvino maipopoto muda bhadharwei aiwa andichaji hamudi andichaji kuti chakati mweti kudima ane chaja ndiani yafunga pamwe mumambo inini ima hamudi kuchaja aiwa kuti ndichaji kuti chakati aiwa komuregereka yakona ndima itowa mosa ndima akatorwa murume wenyu muna yekumba here muri meza suva vatoya pano aiwa vanhu varegere kuya vanoenda kubasa vanoenda uri basa vanochanda uri kwamakara kumugoridha okay saka maenenge itoita sei mungaona kubhadhara here mabhadhara zvipere mungaone chii mabhadhara embudzi 4 apana munengani munopiwa mbudzi mbiri dziriko manzwa maibobota munopiwa mbudzi mbiri itai ushamo munoona maibobota zvinhu zvinoitika zvechihure zvinenetsa ukaona mukadzi achiwira nomurume wakuita friend yake wira nechichereke kuwirana kuye kunopera kudanana kunyengana kuye kunopera vanhu mukangotanga kunyengana chete moiramba muchida kungonyengana mukunzwanana mukadzi handizipira zvakati mukadzi handitira zvakati usi panhu panonetsa zvine zviri zvinoda mwoyo kusimba mwoyo kunyenga mukadzi womunhu ingozi kufa kumukadzi kufa kumurume kufa kwechikoma kukanganisa ibrahim dzenyu itai kuti zvikamuke zvipei mukaita ushamwari hazviitike
asi ite ushamwari hwakangwara nokuti umwe mukadzi anenge achikubira futi munozwa zvina mhosva kana akanyenga zvakadarika asiita zvinova. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.